pamchinjiko pane upenyu. Jesu matinditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kuti ava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu, upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa mchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputika, panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Makadi zvenyu vana vaMwari, toda kutenda Mwari wazviitavo vatisanganisa panguva inopfupi yatinayo, kuti tidzidze zvoukuru hwake, kuti tibatsirane parwendo rwekutenda. Mukati mezora nhasi tichadzidza kubva mubhuku raJoshua chapter 3. Tine musoro unoti, iwe unofanira kutungamira vanhu pakuyambuka, kana kuti unofanira kutungamirira vanhu pakuyambuka. Ngatinamatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, Mwari akatendeka, mutsvene waIsraeri, Mwari une simba guru rinoshamisa, the Lord God who is merciful and gracious, long suffering and abundant in goodness and truth. You, Jehovah, who keeps mercy for thousands, and our Lord who forgives iniquity, transgression, and sin. May you speak with us, transform us into your divine similitude. For we pray all this in Jesus' name. Amen. Toda kutenda. Saka bhuku raJoshua, kana mukaridzidza zvakanaka, Joshua murume wehondo, kana kumukombeya naMoses. Rangarirei paya pana Exodus chapter 17, Amalek paanouya kuzorwa naIsraeri vari paRefidimu. Bhaibheri rangu nerenyu rinotiro, Moses, Aaron naHuri vanokwira pamusoro pechikomo kunonamata. Joshua unopiwa ground force, vakomana vehondo. Saka mukada kuvakombeya varume ava, Moses was a worshipper, Joshua was a general. Even pavanodzika gomo pachapter 33 ya Exodus, Aaron aitira vana vaIsraeri chimhuru.
bhaibheri rinoti Joshua unoti ndinonzwa mashoko ekurwa. Why? Because Joshua was a general. As if Moses, the worshipper, anoti no, Joshua haazi mashoko ekurwa, asi mashoko evanhu vanenge vari kupembera. Sa chapter 3 yebhuku raJoshua inobata vana vaIsraeri vachiyambuka rwizi Jordan. Rwizi Jordan rwakazara zvekuti papa singayambukiki. Saka ndosikena tine musoro wenyaya uri kutiwo iwe neni tinofanira kutungamirira vanhu pakuyambuka. Pavhesi ya 1 inotiyo zvino Joshua wakamuka mangwanani vakabva Shitimu vakasvika paJorodhani iye navana vaIsraeri vose vakavatapo vasati vayambuka. Indofarira mapoints. Bhaibheri riri kuti Israeri iri kutungamirirwa naJoshua. Joshua ku Old Testament is the type of Christ. Nechishona Jesu na Joshua vane mazita akafanana. Joshua ku Old Testament anonzi Joshua, Jesu kana kuti Yeshua. Saka point yekutanga iri pavhesi ya 1 iri kutiyo Israeri yakatungamirirwa na Joshua. Saka point yataona kubata ipapo ndekuti iwe neni kuti tigone kutungamirira vanhu pakuyambuka tinofanira kutungamirirwa na Kristu. Ende avatangi kufamba zuva rava masikati. Bhaibheri rinoti vakamuka mangwanani. Vakamuka mangwanani, which means early, doing first things first. Pa morning watch ndopavanobatana na Kristu votungamirwa kuenda kunoyambuka Jordan. But amene manyorere munyoro webhaibheri, bhaibheri rinoti vakabva paShitimu vakanosvika paJorodhani. Musekanga mazviva nevamwari kuti paya paShitimu ndo pakaitika upombwe hunotyisa vanhu vazhinji vakaparadzwa nedenda. Inzwai vana vamwari, kuti ugone kuyambuka Jordan, kuti ugone kutungamirira vanhu pakuyambuka unofanira kubva paShitimu. Hapana here paShitimu pauri, hapana here Shitimu iri kukunetsa, hauyambuki uri paShitimu, unofanira kubvapo. Then another point ikuti vana vaIsraeri vabva paShitimu vafamba kusvika paJorodhani. Vanosvika paJorodhani rwakazara ruchifashamira nekunze, but shoko raMwari rinotiro vanovata vasati vayambuka. Takuinda kuhuman psychology, bhaibheri riri kuti zvone hauna here Jorodhani rwaruda kuyambuka. Hakuna anoyambuka Jorodhani asati abatwa nehope, asati ayambuka. Generally vanhu vazhinji vakasangana nemaproblems paupenyu vanoshayiwa hope, vanopinda mustress, havawani kugona kuvata hope. But inzwaipo naJoshua navamwari, unofanira kubatwa nehope usati wayambuka. Saka takuinda kuhealing and deliverance, hakuna munhu anosunungurwa, hakuna munhu anopindurwa munamato asati awana peace of mind before you cross the storm. Even Peter pana Acts chapter 12 bhaibheri roti usiku ihwohwo Herodhi achifanira kuburitsa mangwana makuseni akabatwa nehope ari muprison. Saka pfungwa iri kubuda mukati mebhaibheri, you need to become my mother, you need to become my brother. Unofanira kudzikama my sister. Jorodhani rwakazara, hapasi kuyambukika. Asi bata vhesi vanobatwa nehope vasati vayambuka. Zvazviri kungoreva ndezvekuti if you have got something serious that you are praying for, you need to deal with your stress level yodzika kuenda pasi. Saka bhaibheri riri kutiro vakabatwa nehope vasati vayambuka. Pavhesi ya 2 na 3, mazuva matatu akati apera, vatariri vakapinda napakati pemisasa vakarayira vanhu vachiti, kana muchiona areka yesungano yaJehovha Mwari wenyu navaprista vaRevhi voitakura, munofanira kusimuka pamugere
nokuitevera. Saka pakuyambuka kwa Jordan kwakasiyana nokuyambuka the Red Sea. Exodus chapter 14 pakayambuka Red Sea paingonzi munhu wese nokuti mwana wa Israeli aifanira kuyambuka. But kana toyambuka Jordan munhu wese, number one, unofanira kuona messengers akutenderera nemusasa vachipa ma-instruction. Ende zvakare unofanira kuona arika. You must be in line with the commandment of God. You must obey God. Hakuna anoyambuka Jordan asingagoni kuonana neareka yaJehovha, nokuti areka musakanga mwazve ndomune the decalogue, the 10 commandments of God. Tapari kunzi kana muona vaprista voitakura uplifting high the commandments of God. Tiritosera vana vaMwari. Yes, areka yakamboyambuka Red Sea, but zvokusumudzwa kwayo hakuna kutsanangurwa. Asi kana takuyambuka Jordan inofanira kusumudzwa. Pavesi ya 4, asi munofanira kusiya nzvimbo pakati penyu naiyo inosvika makubhiti ane zviuru 2. Regai kuswedera kwairi kuti muzive nzira yamunofanira kuenda nayo, nokuti mugere kumbofamba nenzira iyi. Bhaibheri riri kuti panofanira kusara gap pakati pevanhu nevaprista. Gap rakakura sei? Rakakura makubiti zviuru 2, 2000 cubits. Bhaibheri rangu nerenge rinotiro kubiti rimwe kubva pagokora kusvika pamimwe around 50 centimeters or 40 centimeters, somewhere there. But ukadzi multiply na 2000, Bhaibheri riri kuti panofanira kusara gap kilometer between the people and the priest. Fungai riri kuda pandeye kuti in any trade savana vaMwari, kana huri utsvene unofanira kusiya gap pakati pako necommunity. Kana kuri kururama unofanira kusiya gap pakati pako necommunity. Kana iri excellence unofanira kusiya gap pakati pako necommunity. Kana riri business unofanira kusiya gap pakati pako necommunity. Then point iri kuda pavesi ya 4 ndekuti nekuti iwewe uchigere kufamba nenzira iyi. In other words, riganjisa kachirungu pijana, Bhaibheri riri kuti iwe semwana waMwari unofanira kufamba nema-uncharted territories. Unofanira kufamba neroad dzisina kumbobvira dzakafambwa. Panofanira kuzoti aiwaka apa panofambika nokuti nhinga akapafamba, apa panopindika nokuti nhinga akapapinda, apa panokundika nokuti nhinga akapakunda. Saka unofanira kufamba nema-uncharted territories. Vanhu vanofanira kuzopa reference kuti aiwaka izvi zvinoita nekuti nhingi akazviita. Saka Bhaibheri riri kuti mukristu haafaniri kufamba nenzira dzakajairika. Mukada kudzidza zvakanaka mukati meBhaibheri, hongu mvura dzakayambukwa mukati meBhaibheri, Mwari vachitungamirira vanhu, asi hadzina kuyambuka nenzira imwe chete. PaRed Sea pakasimudzwa tsvimbo, rwizi gungwa rikazaruka. Pano patiri kudzidza paJordan pakatsikwa netsoka dzavaprista vakatakura areka, mvura ikazaruka. Elisha unorova mvura nebhachi, mvura inozaruka. Jesu unofamba nepamusoro payo. Saka Bhaibheri riri kuti iwe neni tinofanira kufamba nenzira dzisina kujairika. Kana une hama iri paside pako ingomukwenya neruoko rwerugokora, unoti you must travel the uncharted territories. Territories asina kumbobvira akafambwa. Tiri tose Moses anetsana nana Kora nana Dhatani nana Abhiramu anoti vari bahama zvamaita izvo hazviitwi. Kana mukafa nerufu rwakajairika Mwari haana kundituma. Bhaibheri rakone rangu rinoti Moses akakumbira Jehovha kuti pasi pavhurike, akati hatina nguva yekudhira nemafunerals enyu vakomana, regai tiite the fastest thing, kufamba nema-uncharted territories. Tiri toseri panyika pano dziripo nzira dzakajairika, vanhu vanoapply vachikada maCV, but iwe semutendi imbofambawozve nema-uncharted territories kuti unongonamata. Vanokufonera usina chavatumira. Imbofamba nema-uncharted territories, haikuna kuita give up. Zvikanzi nokuti rodhi iyi muchigere kumbofamba nayo,
pavhesi ya5 zvino Joshua akati kuvanhu, zvinatsei nokuti mangwana Jehovha uchaita zvinoshamisa pakati penyu. Another point in a noise. Bhaibheri riri kuti Joshua a day before hakuna chatichaitika anoudza vanhu kuti hama dzangu dzandinadzo murenje rino takatarisana neJordan rwakazara rwatofanira kuyambuka, but tomorrow mangwana kune chiratidzo chichaitwa naJehovha. Saka imi basa renyu munofanira kuzvinatsa. Tiri tosere vanhu vaMwari. Bhaibheri riri kuti you must separate yourself from any sins, because tomorrow there is a miracle. Like Elijah, chapter 18 ya 1 Kings, verse 41, Elijah anoudza Ahabu anoti gezai mudye mumwe nokuti ndinonzwa kuunga kwemvura zhinji. Hakuna kana gore denga rakachena, hakuna kutinhira kwaitika, hakuna kupenya kwaonekwa naElijah, but anonzwa a sound, a loud sound yekuunga kwemvura zhinji. Saka inzwai vana vaMwari, gore rino hauna here miracle yauri kunzwa, hauna here miracle yauri kugadzirira, hauna here noise yechimwe chinhu chauri kunzwa. Pavhesi ya6 Bhaibheri rinotiro Joshua akataura navaprista akati, simudzai areka yesungano mutungamirire vanhu pakuyambuka. Ivo vakasimudza areka yesungano vakatungamirira vanhu. Ndo pandiri kuda manje, ndo pane musarodi wenyaya. Pavhesi ya6 zvikanzi Joshua akataura nevaprista akati, varume hama, simudzai areka, imimi maprista mutungamirire vanhu pakuyambuka, mutungamirire vanhu pakuyambuka. Varipo vane vana vari kunetsekana nemadrugs, dai mai pindai pamunamato mutungamirire vanhu pakunamata. Varipo vane vana vasinganzwi, Bhaibheri riri kuti pindai pamunamato mutungamirire vanhu pakunamata. Varipo ne 50 years vasati varoorwa, Bhaibheri riri kuti simudzai areka mutungamirire vanhu pakuyambuka. Varipo ne mabusiness akuda kubhuroka, Bhaibheri riri kuti simudzai areka mutungamirire vanhu pakuyambuka. Varipo ringati maaddiction anonzi navanhu haagoneke haakundiki, Bhaibheri riri kuti simudzai areka mutungamirire vanhu pakuyambuka. Saka Bhaibheri riri kuti vane vamwe vanhu hongu vachayambuka, but iwewe unofanira kutungamirira vanhu pakuyambuka. We need a victorious mindset. We need a mindset of faith. Ekuti hakuna kambenga ayambuka Jordan ever in the eternity past, but nekuti Mwari vataura, Bhaibheri riri kuti vakomana maprista shingai mutungamirire vanhu pakuyambuka. Varipo vari kunetsikana nemasmall house, vanawo izvezvi. Inzwai munhu waMwari, shinga usimudze areka utungamirire vanhu pakuyambuka. Varipo vane vana vakabatwa nemweya wetsvina, varipo vane hama dzakasoenda dzisati dzadzoka, pindai pamunamato mutungamirire vanhu pakuyambuka. Varipo vane varume vakasoenda 2010 asi vapenyu kwavari akusati zvakamboitika, but Bhaibheri pavhesi ya6 riri kuti simudzai areka mutungamirire vanhu pakuyambuka. Varipo vakarintenjwa kare vasati vapiwa mabenefits avo, Bhaibheri riri kuti pindai pamunamato musimudze areka mutungamirire vanhu pamunamato. Ari perero pasaidi newe munhu waMwari ungomuudza kuti mutendi tungamirira vanhu pakuyambuka. Yes, vanhu vari kuzesa, it seems as if hakuna mbere zvakamboitika kuti Jordan runoyambuka rwakazara, vaikwidza nekudzika. Maybe mastrategy aiveko kwayambuka nezvikepe, but kana rwakazara chikepe chagona kuinda nemvura, vaigona kuti aiwa mirirai nguva rwizi rudzikire. But vaprista vanoti aiwa, don't delay, simudzai areka mutungamirire vanhu pakuyambuka, mutungamirire vanhu pakuyambuka, mutungamirire vanhu pakuyambuka. Saka panoyambukika, but panodikanwa one anoteerera mashoko aJehovha otungamirira vanhu mumasituation. Zviriko zvirwere zvinonzi hazvirapiki, but simudzai areka mutungamirire vanhu pakuyambuka. Pavhesi ya7 ipapo Jehovha akati kuna Joshua, nhasi ndichatanga kukudza pamberi pavaIsraeri vose, vazive kuti ndichava newe sezvo ndaisiwa naMozisi. Regai ndikudzei vanhu vaMwari, mapromotion haaitwi kubasa, anoitwa muprayer room. Ndo maunopromotwa
urimo muna Jehovha. Mwari vari kutaura naJoshua asiri kuvanhu vari vaviri on the place of prayer, vaudzana kuti inzwa kaJoshua, ndoda kukupromota pamberi pevanhu kuti vazive kuti ndinewe sezvandaisiva naMozisi. Pavhesi ya8, iwe unofanira kurayira vaprista kuti vatakure areka yesungano, uchiti kana masvika parutivi rwemvura yaJorodhani munofanira kumira Jorodhani. Ndopada futi apa bhaibheri riri kuti kuvaprista Mwari vachitaura naJoshua, chirayira vaprista areka ngavasaisiya. Mukaiverenga chapter 3 yaJoshua, pane kakusumudzwa kayari kakawanda neaction. Saka bhaibheri riri kuti choudza vaprista kana vatakura areka vakutungamira vanhu pakuyambuka, pavanosvika maedges edze Jordan river, ngavasaita zvokutamba, ngavanotsika tsoka dzavo mukati memvura. Imomo mumvura ichipenga yakadaro, ivo ngavatsike mukati memvura. Kuti zvidini? Kana vatsika mukati memvura, Jordan runopenga ruchazaruka, vanhu vayambuke. Muri kuona concept iri apa? Ibasa revaprista kutsika mumvura dzakazara, then ibasa raJehovha kuyambuka, kutsemura Jordan. Iyi concept iyi inomhanya mukati mebhaibheri rese. Ipfungwa yataona kutobata rimwe zuva mukati, asi mukaverenga zvakanaka, ibasa raJehovha kusika Adamu naEve, ibasa raAdamu naEve kuti vanhu vawande panyika, ibasa raAbrahama kutakura huni akananga kugomo reMoria, ibasa raJehovha kuprovida the lamb for the sacrifice. Iwe chako kuita zvarayirwa naJehovha. Ibasa raMozisi kurova the Red Sea netsvimbo, ibasa raJehovha kuti azarure gungwa rarihwa netsvimbo. Ibasa raElisha kurova Jorodhani nebhachi, ibasa raJehovha kuzarura Jordan rwarihwa nebhachi. Ibasa raElisha, marangara chapter 6 yaFirst Kings, vasvika paJorodhani demo rawira mvura. Ibasa raElisha kutema chitanda nokuchikanda pamusoro pemvura. Ibasa raJehovha kudhonza demo riri pasi kuriisa pamusoro pemvura. Ibasa reshirikadzi kuita tuupfu tushomanene mudende. Ibasa revatumwa kutopa upfu. Saka mukada kuitarisa the concept yekuyambuka kwaJordan, hakuna miracle yakaitwa naJehovha ari oga, munhu asipo achiita. Hakuna miracle inoitwa naJehovha ariko ari oga, munhu asipo. Hakuna miracle inoitwa nemunhu Jehovha asipo. There is a need of combining the humanity and the divinity. Dzinofanira kubatana pakati. Iwe une basa rako raunofanira kuita, Jehovha vane basa ravo. Saka vaprista vanofanira kuita risk yekutsika muda Jordan rwakazara. Then Jehovha unofanira kuti yes, paitwa an act of faith, then wobva wazarura vanhu vopinda. Vane wanepi concept inowanikwa pana John chapter 2 pamuchato wepakana. Bhaibheri, Mary anoudza vanhu kuti itai zvose zvaanokurayirai. Munoverenga zvakanaka John chapter 2 verse 1 to 5. Saka ibasa revanhu kudira mvura mumakati. Jesu akapeta maoko. Hai, kwedu kuchechi kuna mapathfinder aigona kuzviita Mesias, kurayira mvura yanga iri madziva, mvura yanga iri madhemu, mvura yanga iri makungwa, kuti by its own command, by the left, let it march towards makati. But hadaro muponesi anoti dirai mvura makati. Regai ndikudze vana vamai vangu, regai ndikudze mai guru, regai ndikudze mutende, mukoma sisi bhudhi sekuru. Une basa raunofanira kubata kuti Jehovha aripedzise. Hai, pa John chapter 5 pa Bethsaida, ibasa revatumwa kubvongodza mvura, ibasa remurwere kujambira mvura. Pa John chapter 11 ibasa revanhu kubvisa dombo pamukova webwiro, pamukova webwiro. Ibasa raJesu kumutsa Lazaro abvisirwa bwiro. Saka pa verse 8 iri kuti maprista kana vasvika paJordan havafaniri kumira kure vachitya, vanofanira kutsika mukati memvura. Mvura ipi?
yakazara mvura inopenga. Tiritoseri vadai vari vatendi vanasi vaipedza nguva vakakwidza naJorodhani kutsvaka panoyambukika, vakadzike naJorodhani kutsvaka panoyambukika. No, pari kudiwa vatendi vane faith vanogona kutsika mvura yaJorodhani yakazara. Verse 9, zvino Joshua akati kuna vaIsraeri, uyai pano munzwe mashoko aJehovha Mwari wenyu. Another tip, when you want to cross Jordan, you must spend more than enough time in reading your Bible. Unofanira kunzwa mashoko aJehovha. Why? Romans 10:17 inoti nokuti kutenda kunoya nokunzwa, nokunzwa kunoya neshoko raMwari. Saka inzwai vana vaMwari. You must spend exceptional time, more than enough time in reading your Bible. Tiritoseri vana vaMwari. Yes, verse 10. Joshua akati muchaziva nechinhu ichi kuti Mwari mupenyu uri pakati penyu, uye kuti uchadzinga zviro kwazvo pamberi penyu vaKenani navaHeti navaHivhi navaPerezi navaGigashi navaAmori navaJebhusi. Tarirai areka yesungano yaMwari wenyika yose inokutungamirirai pakuyambuka Jorodhani. Saka Bhaibheri riri kuti nyaya yekuyambuka kwaJorodhani, yes, it's a miracle. Yes, it's a miraculous act, but that's not the great miracle. It's a miracle in preparation of a great miracle. Great miracle ndeye kutora vana vaIsraeri kunovaisa kuKenani, but vasati vasvika kuKenani, because vaivaona aiva kubvunza kuti muendeipiko negurumandira revanhu, voti Jehovha Mwari wedu, Mwari waAbhurahama, Mwari waIsaka, Mwari waJakobho, vakatipikira kuti unotipa Kenani. Saka kuyambuka kwaJorodhani, it's a small miracle in preparation of a great miracle. Rekeni kudze vana vaMwari, unogona kunge uine a great miracle Kenani yauri kunamatira, but along the journey you need a small miracle that keeps you going for a greater miracle. Tiritoseri. Then Bible robva rati zvakare pavhesi ya11, areka inokutungamirira pakuyambuka. Tine vamwe vakaitirwa zvikuru mukati meBhaibheri vanoti inspire, vanoti encourage, vanoti batsira to keep us going. Pavhesi ya13, zvino kana tsoka dzavaprista vanotakura areka yaJehovha Ishe wenyika yose dzichitsika mvura yaJorodhani, mvura yaJorodhani ichagurwa, iyo mvura inobva kumusoro ichamira ikaita murwi. Zvino vanhu vakati vachibva pamatende avo kuti vayambuke Jorodhani, vaprista vatakura areka vakatungamirira vanhu. Zvino vakanga vakatakura areka vakati vachitsika paJorodhani, netsoka dzavaprista vakanga vakatakura areka dzichinyikwa pamucheto wemvura, nokuti Jorodhani rinofashamira nhivi dzaro dzose nguva yose yokukohwa. Saka Jorodhani harutsemuki kana vaprista vasati vatsika netsoka. Une zvimwe zvinhu zvawakamirira mutendi, zvawava nemakore mazhinji uchinamatira. Thanks for the patience, but rega ndikubvunze, wati watsika here mukati meJorodhani? Tiritoseri, wati watsika here mukati meJorodhani? Your foot dzati dzatsika here? Zvimwe zvacho uri kunamatira munda, wati wanotsika here netsoka? Musakanganwe the principle yekutsika netsoka. Moses wakati watsika netsoka pedyo negwenzi, gwenzi rikaonekwa richipfuta, tsika netsoka. Vana Joshua, iva vana Joshua vakambotumwa kunotsika netsoka kuKenani. Marangarira vainda nemaspies. Bhaibheri rinotiro pese patsikwa netsoka dzenyu ndichakupai idzo. Pamwe pacho munhu waMwari, pamba penyu panofanira kutsikwa netsoka nemufundisi woisa munamato. Zvikanzi kana vaprista vatsika netsoka paguva raRazaro, Kristu haana kuita zvekurayira kuti Razaro kwaakavigwa ngaamuke. Aiwa, waifanira kunotsika netsoka pamukova webwiro wodaidza Razaro wobuda. Saka Bhaibheri riri kuti vaprista vaifanira kutsika netsoka Jorodhani rozaruka. Pavhesi ya16, mvura yakati ichibva kumusoro ikamira ikaita murwi mukuru kusvikira kukure kure paAdhamu, guta riri kurutivi rweZaretani, neyakanga ichiyerera kugungwa reArabha, ndiro gungwa romunyu, yakagurwa chose. Vanhu vakayambuka pakatarisana neJeriko. Ndipandiri kuda ipapo. Vapedza hondo dzeJorodhani, rwayambuka Jorodhani, totenda Mwari.
asi bhaibheri rangu nerenyu rinoti iro vachipedza kuyambuka Jordan vanoruyambuka vakatarisana neJeriko. Muchipedza kubhadharira mwana waform 4 fees kune imwe inomuka tiri tosiri vamwene vari kurwara muroora haasita zvakanaka. Muchipedza rimwe problem makatarisana neimwe problem. Tichipedza strategy yepaJeriko tine imwe strategy. Tichipedza strategy yepaJordan takatarisana neJeriko. Reke ndikudzei vana vaMwari, achizi chiKristu chekufunga kuti kana mapedza zvaJordan rwendo rwapera. Aiwa, hatidi maKristu anocomplaina. In fact, mindset yamunofanira kuita sevatendi ndeyekuti muchipedza Jordan munofanira kubvunza Mwari kuti nai Jehovha, Jeriko riripi tiyambuke. And the strategy yepaJordan yakasiyana neyepaJeriko. Strategy yepaJeriko yakasiyana neyepaRefidim. Strategy yepaRefidim yakasiyana neyepamara. Strategy saka unofanira kuzvibvunza kuti iyi hondo yapera, hondo yandakutarisana nayo ndeipi. Saka kuti tipinde pamunamato, but reke tiverenge verse 17 tobva tapinda pamunamato. Vaprista vakanga vakatakura areka yesungano yaJehovha vakaramba vamire pasi pakaoma pakati paJordan. VaIsraeri vose vakayambuka pavhu rakaoma kusvikira rudzi rwose rwapedza kuyambuka. You see, bhaibheri riri kuti paiyambuka Jordan, maprista anga akatakura areka, their standing pakati paJordan yaidetermine kuti rwizi rurambe rwakayambuka. Saka verse 17 iri kuti vaprista havana kubva pakati peJordan kusvikira Israeri yose yayambuka. Iyi vhesi ndeye maparents. Mune mwana akaenda kuchikoro, ndakutendai makaramba makamira pakati peJordan kusvika mwana apedza first year. Patikarambai makamira kusvika mwana apedza 4th year yake, makamira pakati peJordan makasimudza areka. Ongo mwana akagraduata, Mwari ngaatendwe. Asi semubereki rambaiwo makamira pakati peJordan kusvika mwana awana basa. Thank you, mwana akawana basa. Asi semubereki rambaiwo makamira pakati peJordan makatakura areka nokuti mwana akawana basa. Rambaiwo makatakura areka kusvika mwana apinda mumuchato. Thank you mubereki, makaramba makamira pakati peJordan mwana akachata zvakanaka. Asi kwarambai makamira kusvikira mwana aramba arimo mumuchato. Muri kuona concept yeverse 17 iri kukurudzira vabereki kuti murambe makamira. Even netso vafundisi takakunamatirai zvikaita musuya, asi hatifaniri kubva pakati peJordan kusvika zvimwe zvaita. Saka verse 17 iri kuti vaprista vakaramba vakamira pakati peJordan kusvikira Israeri yose yayambuka. Funga yandofarira tose tinozongoyambuka. Regei tinamata. Unoziva Jordan rwanoda kuyambuka munhu waMwari. Jordan wese anoyambukika. But summary mapoints tiri kuti no stress usati wayambuka. Ona areka yaJehovha, teerera shoko raMwari, be expectant of a miracle, and a miracle will prepare you for another miracle. Zvogona kunetsa but tinozongoyambuka. Usatarise kuzara kwaJordan. Mwari kudenga atikomborere atiitire nyasha ngatinamate. Baba wedu ari kumusoro kudenga, Mwari akatendeka mutsveni waIsraeri. The Lord God who is merciful and gracious, long suffering and abundant in goodness and truth. You Jehovah who keeps mercy for thousands. Kukumbira kwedu Mwari, tine zvatakatarisana nazvo zvatofanira kuyambuka sevana venyu. May you strengthen us. Help us to hold your hand. Help us to have a step of faith. May you stretch out your divine hand to sustain us up until we cross all the Jordans of our life. For we pray all this in Jesus Christ we pray. Amen. Mubateru wako rangu
andingambo fambindeka irudutuliri kuvuvuta mirauya kateiwa wawengiwa vanondiedza ese aya matambudzo tenzivumaindi fambenemi kutimandi pazororo sepasizi zinowanando inozofamba nekushinga notakura muchinjiko dakarandi Zioni tenzivumaindi fambenemi dakarandi Zioni tenzivumaindi fambenemi dakarandi Zioni tenzivumaindi fambenemi dakarandi